Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Passion Java Panganai by Beth achinyomba Baba Harare anyora paFacebook pake akati, ukatarisa skini yangu unoona hot chocolate coffee, asi ya Baba Harare unoona tanganda tea. Zvazoita kuti iye Passion Java atukwe nevanhu nekuti munongoziva mega tanganda tea inogadzirwa muZimbabwe. Aripo mumwe munhu auya akati iye I love tanganda tea straight from Manicaland. Mumwe munhu akati I love tanganda. Mumwe munhu akauya akati Java ndiwe Tatelicious Baba Harare ndimaititi tukanai tuone. Mumwe munhu akati tanganda kuseri, mai vako vaitonwa tanganda dai usipo iwe, asi kuti vakasukwa chibereko neZCC netanganda iyoyo. Nhasi wakudindinga sembwa iri pamukadzi uchituka tanganda. Iwe uri mwana wemutanganda kwana iwe. Ine hutano tanganda, chokoleti yechiko mavhu iwaya. Ndozotaurwa nemumwe munhu akati that won't change the fact that we shall all return to dust. Mumwe munhu akati we are proud of our very own tanganda tea. Mumwe munhu akati we grow up tichinwa tanganda kusanganisira iwe uri kubohera. You must respect the company. Mumwe munhu akati kusviba kunge tsubvu iwe Java. Mumwe munhu akati please engage your fights without disrespecting our local products. Tanganda is a big brand here and you own them an apology. Mumwe munhu akati but Baba Harare vari kuratidza sevane hutano ko iwe Java. Mumwe munhu akati in Zimbabwe tanganda sell more than hot chocolate, saka tisiye usatinyaudze. Mumwe munhu akati at the end you call him baba, usadherere baba ndibaba vako zvimakumbo sezvehozhwa. Mumwe munhu akati at least tanganda is original. Mumwe munhu akati we love tanganda tea, sit down and mind your own hokoso, focus on your church and wife. Mumwe munhu akauya akati indava Mr. Passion ko bhaibheri zvarinoti muviri wemunhu itemberi raMwari, ko mufundisi murasika papi, munoverenga ripi bhaibheri? Mumwe munhu akati tanganda inodzinga madhimoni. Mumwe munhu akati Baba Harare is much better than you. Mumwe munhu akati Passion Java unotaurisa kunge mukadzi. Mumwe munhu akati tanganda tongoida yakadaro inorapa zvakawanda, too much chocolate inopa diarrhea. Mumwe munhu akati I prefer tanganda cause it is natural, not zvimwe izvi zvima-man-made izvo getaway mazihuro. Ndozvataurwa nemumwe munhu anzi mazimunhu. So guys, I don't know kuti kudii because vanhu vamira naBaba Harare vadedzera kuti tanganda isusu tinomira nayo. Zvauri kutaura izvi ndezvako, enda unofira kure iwe muprofita wenhema. Thank you so much guys for your support. Please don't forget to like our videos and support us. I'm out.